Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Musoro wa shoko muzuwara nasi unoti rugare ngaruve nemi imi wanavo kutenda. Ndaverenga zangu kuva mu book ya Juda chapter 1 kuva pa verse 1 kushika pa verse 3. Judas muranda wa Yesu Kristo munung'una wa Jacob kuna wakaitwa watsene wakadanwa wakadikanwa muna mwari baba wakachengetwa muna Yesu Kristo ngoni norugare norudo ngaziwanzwe pamuri wadikanwa ndakati ndichishingaira zikuru kukunyorerai pamusoro pokuponesa kwedu tose ndakabona kuti ndinofanira kukunyorerai ndichikurayirai kuti murwire kwazo kutenda kumwe pakadeya kupiwa watsene kamwe chete. Haleluya. Nokuti Jesu pawakauya pano panyika wasina kumutenda wakarasikirwa neupenyu, asi isu takamutenda uye kumuziva kuburikidza neshoko takagamuchira upenyu muna Kristo Jesu kuburikidza neshoko iro ratakatenda. Saka ipapo patakaritenda shoko iroro kutenda kwedu kumwe chete pakabva papiwa patiri kuburikidza nemabasa edu ekutenda muna Kristo Jesu, nokuti hatizviitire isu tega chete asi kuti neavo vachiri munyika kuti navo vazive mwari wedu kuburikidza neshoko ratinenge tichivaparidzira. Haleluya. Saka ngoni norugare ngazviwanzwe pamuri imi vana vokutenda, nokuti mufaro wavo mwari kukuonai muchiita mabasa akanaka kunyika muchidzidzisa nyika ivhangeri ya Kristo Jesu nokunaka kwayo kuburikidza nokutenda kwenyu uko kuri muna Kristo Jesu kuburikidza neshoko. Haleluya. Nokuti mune zvamakaona zvinova zviri mushoko iroro ramunoparidza zvovupenyu husingaperi. Haleluya. Saka rugare ngaruve nemi imi vana vokutenda, nokuti mufaro wavo mwari kuramba vachikuonai muine kutenda mushoko ravo rinova risingazoitire imimi chete zvakanaka asi kuti neavo vari munyika vanova vamunoparidzira ivhangeri yevupenyu husingaperi. Haleluya. Nokuti vose vanotenda muna Kristo Jesu kuburikidza neshoko ivo pachavo vanenge vari mufananidzo wa mwari kunyika, nokuti nyika iri kuziva mwari nokuda kweshoko iro ramunenge muchiiparidzira. Haleluya. Ndinoti rugare ngaruve nemi imi vana vokutenda. Haleluya. Kutenda kwedu kwakapiwa patiri kamwe chete apo Jesu paakauya akatifira pano panyika. Saka kutenda kwedu kwakabva kwapiwa patiri kamwe chete. Haleluya. Nokuti apo pamakagamuchira Kristo makava nokutenda kuti kufa zvakwakauya nomunhu wokutanga wainzi Adama, naizvozvo kumuka kwavakafa kuchauya naAdama wechipiri anonzi Kristo Jesu. Saka tichararamiswa muna Kristo Jesu kuburikidza nokutenda kwedu tigonopinda muushe hwokudenga pazuva redu rokufa. Saka naizvozvo hama vadikani, rambai makasimbirira ivhangeri iyi nyika ione mwari kuburikidza nemi, nokuti ndimi munoziva kuti kutenda kwenyu kuri munani. Haleluya. Say I love Jesus. Ropafadzwa hama mudikani kwese kwauri ikoko nezita ra Jesu. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.